manje tinenge kata kupinda kamuchirongwa bhozhongora segment apo babesa biwanenge wachidzibhozhongora handiti kapane dziri kupisa pane dziri kutrenda kwa Zimbabwe. Icho kwa demuri ya Zimbabwe riganda rivadire mukadibe kureba mukadibe kupfapfedza mukadibe kutsudzura nyaya ndinayo pana pamukoma keyboard inyama inorwadza inyaya inosuwisa inyaya inosuwirisa yakakwanisa kuitika mukadibe nzvimbo inoshedzera kuti Karoi kubatanidza mukadibe guta reHarare musha une mwanasikana angari mukati mekuroorwa nemukomana wake ndikati mukomana ningari vanhema chikonzero mwanasikana uyu akaroorwa ndokuita vana vaviri asi hakuna chakambenge chakaenda kunyangwe sendi kunyangwe dhola zvaro rekuratidza kuti munhu ari kugara nemunhu asi pavapedza kukohwa apa murume akati aiwa ndabatazve wandinaye asi mwana wangu ndinofanira kunoroora ndokuunganidza vaukama zuva rakaenda kunoroora musha wakaroorerwa vanhu wakapengewa vanhu kwenda kuita fosi vari mwechete vanhu vari pamarooro tenyoro shiviri pineko iritipo zvinosuwisa muri yandiri kutaura iri muguta reHarare izvezvi kubva mukati menzvimbo yeKaroi nhasi kuseni ndasvika apo ndichida kuzama kuona chikonzero zvandakaona kubva pekutanga zvakachindinetsa asi nhasi hei Mwari vakanaka Mwari vanopindura Mwari vakanaka Mwari vanopindura ndinacho mukoma KB kutaura kude kwatiri kuita mukati menzvimbo yechitungwisa unity eo vanhu vakaungana vamuka vakaungana pane mumwe musha chikonzero pane murandakadzi adzipwa usiku nemumwe vanogara naye murandakadzi adzipwa usiku nemumwe mukadzi anogara pamba ipapo ende ndiri mukati mekutaura navo vanga vachiti akazi kekutanga zviri kuitika panapa ende munhu wacho adzipa mumwe iye apinda mumba manga makakiwa dho hamene kuti apinda sei asi azokwanisa kutaura kuti kana uri ndewe pano nekuti ndakauya pano ndisiri muroi baba isabyo vakagukuchira iwe ndinacho mukoma KB chiri muno muguta reHarare zvakare chevabereki vari kuti isusu panyaya dzechikuru hapana zvatinoziva pamutemo asi kuti zvinenge zvauya kwatiri ndo zvatinodavira asi zvimwe zvatisingazivi tinobvunzawozve ndizvozvo hatikuwarire musaga nokuti chedu vana ndeyedu inyika yakasununguka izwa baba pati chikoro chine vana magrade 7 vangomuka vanzi vakudzidza usiku vari kudiwa vanotanga na8 manheru vachipedza na6 useni primary grade 7 private school yadaro vamwe vabereki vakati rekatibonzwisisa nokuti tagara nichiziva kuti vana vanodzidza masikati vakuenda usiku primary vana vadiki pane patikaisa were signature yekuti vana vedu usiku vane maticha tabvumbira kuti vana vadzidze usiku vari kuti panenge pane kupesana vari kuzama kufona mafoni asi kupinda havasi kugutsikana vari kuda kubvunza mutemo kunyangwe ikava private school ikave government school ikave catholic school but hurumende iri kutonga nenyika yeZimbabwe ingori Zimbabwe minista vamwe chete ndizvo here ichokwadi National FM ndiwe iri kupisa ndiwe iri kutrenda ndi nchemero wakakanyemba bhonzo pabodzi kana bhozhongora Washington marimira nkati machirongwa bhozhongora segment pamitambo yakatambwa nezuro ye2026 FIFA World Cup wakani Egypt yanga yakatungamira yanga yakalidha 2-0 peno kuti nchani chiraitika kufikira ka Argentina yabwerera ikawina 3-2 azinji ari kulira ari kubowa kuti mamiriro zvanga zvakaita referee anga achisaidira kana kuti anga akarerekera kune imwe timu pane zvakawanda zvakaitika kuEgypt izvo zvasinaka kutarisisa pamwe cheteka nekuti akwaniseka kubatsira chikwata cheEgypt ameno kuti munoti kudini kune veseka vainzwa pamwe cheteka kuona kamutambo waitambwa kanezuro pakati pe Argentina versus Egypt tafadzwa chimhuma pa Waterfalls pariseiko nhasi paka rega ndingochiti Zimbabwe chiri kuti kudini kwache Zimbabwe mukoma KB pane mukadzi akagara nemurume ndikubva aita vana 2 aita vana 2 baba achibva kuti ndakumboresha ndobva aflya ndobva out of the country kunze kwenyika ndokuita 4 years avasati vadzoka then yoroshiwiri pindipo wakachiwemba communication asi vaicommunicate here nemhuri kumusha apo neapo veukama akabva tava vari kunogara kure mbijana nekuhama but kuri kugara mukadzi uyu ari kugara nevana nzvimbo yandiri kutaura ine makomo iyi amai ava vakabva vaita boyfriend kana chiti boyfriend mudiwa asingazivikanwe mbavha yerudo vadaro mukoma KB pakazobuda kuti vanhu avanga wane 5 years 5 months mane vachitamba vachita bonde munzvimbo yemusango wai vaitira musango
murume uyu akambenga ine mukadzi but iko haana mukadzi asenda tsvaga kuti nenzira yekufirwa iri kandi kurambana asi amaya vanozikana vane murume but murume aane makore akawanda asingaoneke vane nzvimbo yavaita base ravainosangana vachingoita madhenioroshi vachirova mucheka vari mukati menzvimbo iyoyo right. Vadaro mukoma kebi vane zuva rakuenda kumapasi 8 past 7 dzemanheru dzavakawirirana ndokubva vafamba amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jekesa nsutu yekumagunde kufamba uko vakananga pabhesi. Hey, vasvika paya murume achibva ati but nhasi zvandiri kunzwa inini ndiri kungonzwa kunoita ndiri kupera simba muri kupera simba sona aiwaka oneka nguva iri kufamba pana zinosiyana navari vega pasi 7 manheru vakuda chivi chavo ndokubva vaita chivi vari pakati pekuda chivi daro ndokubva ngodona ndobvafira munzvimbo dhenioroshi mugomo. Murume ndiye akadona ndiye vatofa achibva tofa mushure mekutaurira ka amugirlfriend eka kuti handisi kunzwa zvakanaka ndingopera simba babavira mugomo amai kumakunde yakumakunde amai kumakunde yakumakunde kumanya uku vachidzika goma kunosvika kunozi ndozvaitika noudza umwe murume akati udza hama dzemunhu zvikanzi taurai zvakanaka mikanzi chokoderega ndikudze ndonyaya yanga iripo isu tengutema but munhu wangu azadaisoka pazobuda shoko rokuti hongu murume anga ane shuga saka shuga yakazokwirira pkwaipi yekutamba yekusasana so kutaura kuno kwatiri kuita ndiko kuti mapurisa akabvouya mapurisa akanitora chituda mugomo ndoma chakatorwa chikadzika pasi saka tambirira kuti zoiko zvino zviri vachaita maitiro api pamusoro pechinova ende mukadzi akangobvunzwawo ende mapurisa ndiwo anoziva kuti vanotora munhu nguva yaanoda nenguva yaanodiwa saka tambirira ndo zvakamira sei asi murume uyu akafira mugomo. Right. Murume anga asina mudzimai mudzimai anga ane murume asi anga ari kunze kwenyika ane makore anodarika 4. Nyaya payabuda hama dzemurume dziri kuti kudini hama dzemurume dzengotaura nemunhu uyu kuti toita sei but mukadzi anga achitaura nyaya yekuti izvo hapana munhu anokwanisa kuenda kwaanoti kuhama dzemurume wangu nokuti hama dzemurume wangu dzozikanwa neni ende kuri kugara mukadzi uyu akutorera kuti hama dzemurume saka nyaya iyi haina ine hama dzemurume akafa haisati yane hama dzemurume ane mukadzi uyu akabatwa mugoma asi shoko randazobata nhasi ratisvikei mutumbi mushakabvu akatovigwa here aiwa ndapedzesera mutumbi waendeswa kumochwari nemapurisa sandamire kunzwa vazoona nhasi kuti vane zvavaita here nemutumbi asi shoko ranga ndinacho nhasi kuti hei kufira mugomo zvakaitika rini izvi hazvina 2 weeks izvi. Peter Mariko wamuka seko nhasi anzi ndakachibata chimuti kuti 27 minutes to 12 ndo pafika nthawe pari manje regai timbotengesa ane ari kukomplaina kane basa raitwa kana refri nezuro. Okay, refri Kanyemba anga ari weArgentina uya ndinonzi Tibas padombo shava pamvere chena munofunga kuti refri akasaidira Argentina here ndepapi pamunoti kaEgypt yakabirirwa. Good morning Kanyemba ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kunoko kubhangeti pamwe chete kana Emmanuel Kwizombe pa Danloli apo takachibata chimuti tinotenda nekusarudzwa kwamaita National FM nthawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama icho kwadi muri yeZimbabwe rikari kushevedzera ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndiri mukati mekutsudzura zviri kuitika matima nawo senyika iro muri yeZimbabwe ndakadzibata ndati ndakadzipakata ndati ndinadzo dziri kuremera dzinza paka sanyati sekusanyati chiri kuti kudini manext do wangu nkoma KB kubva kumosha pedyo negokwe kusanyati muri yeZimbabwe kune nyaya yeimwe family yandiri kutaura nezvayo muri yeZimbabwe yakaita dambudziko rokuti mukurarama kwavo vana vangori mukati mekudzinga mabasa kushayikwa mufamily anosimudzwawo kuti kana vakaita zvavanoita uyu ndiye anomirira family vese vanhu vaishevedzwa vaingoshevedzera kuti tiri marombe kana tichiti tiri marombe tiri kutaura kwete vanhu vanorwara nenjere asi vanhu vasina chavainacho. Masikana akwenda kanga ari mukati mekuroorwa nyaya ndiye kumitiswa nyaya ndiye kudzorwa kuvarume asi vakazoita tsvagurudzo neongororo vakazviona kuti mu11 years hakuna munhu akabata mwana kutaura kuno kwatiri kuita hakuna mufamily mwana ane 3 years 4 years 5 kusvika pa 10 years vane 11 years
dzavararama pasina mwana azvarwa ari kufamba panyika mufamily yese, kubva kuvazukuru vana vanakomana kusvika kuvabereki vachona hakuna mwana ari kufamba. Vazviona izvi vachibva vaona kuti toita sei, ndokubva vafamba kudaro, but vanga vachiti kana vakafamba vakuru vangu vari mukati mekuramba kuti izvo mwana wanhasi mwana wezuro haukwanisi kuita dari rikugara pasi kuti ufambire isoso, unofamba uchiti kudei. Asi watipuma here, pane zvawaona kwatiri here, kana une zvawationa kwatiri, ingogara wataura pane kunotitsvagira godobori, vamwe vacho chinonamata. Vana vakasvika vari mukati mekutambura vachiti izvo tosvika kupi tisingasevenzi, tosvika kupi pasina vakuwasha, tosvika kupi tisina mhuri dzedu, kana kupi tisokwachingoti kamitiswa mimba dzedu dzinongobva tibate vana, toita sei? Ndokubva vazogara pasi kusvikira pakuenda kwashe kuti izvo aiwa mukati mekurarama kwedu hatisi kuramba zvakanaka, vana vachishivedzera kuti tiri kudzvinyirirwa pane zvatiri kuita, tine kodzero dzine chikonzero, tatoi vana vane misha yavo, ngatitendere kuti zvatiri kuita kusvikira vatenderwa kuti vaite zvavari kuda kuita. Vakashevedza n'anga nemaprofita vanodarika 30, asi vese vane zvavakaita izvozvo havana chavakabuda nazvo, asi vaiti vakasvika mukati menzvimbo vakangopinda musha wawapinda, kunyange usiriwo une zvinhu, vanoti izvo inini panapa ndasvika, asi chokwadi chakanaka chagai mumwe, inini handidzoke. asarenda watawa. Kana kuti vaiti ndichadzoka, pane munamato unoda kunobata, kana kuti pane mushonga wandakasiya woenda, kana kuti zvipfeko zvandauya nazvo hazvisi ndizvo zvemudzimu unofanira kubuda pano, saka ndiri kuenda ndinodzoka. Asi vese vaienda hapana akadzoka. Ndokubva iko zvinozvi kwazoita imwe nyaya mhuri yeZimbabwe yakabvabuda pano iri mukati mekutaurwa, mushure mekuti izvo mune zvakaitika, vamwe vanhu vakukundikana mupinda mudzimba dzavo, ndokubva vaenda. Vaenda ikoko, inzwai mukoma KB nemhuri yeZimbabwe, vasvika ikoko, achisvika ikoko zvakare zvikanzi inini zvandichaita pano ndinoita unhu hwangu ndoda kuti ndiite pano. Akatopiwa imba yaakakumbira yeumwe munhu anoenda kuchechi, yaakasvika zvikanzizvo apinda mumba zvikanzi kwete, mangwana kuseni handisi kuda kurara mumba, nenyaya yekuti ndarara mumba handichatoshandi, nekuti pane zvaitika panderi, itai kuti ndirare panze. Ndobva arariswa panze mangwana zvikanzi kwete, hazvichaite futi, ndiri kukumbira kuti mundibuditse kunze kana kundiendesa kumunda zvako wemunhu wepanapa, hongu pamba pake ndakundikana kurarapo kuti ndimuke ndichishanda, panze ndakundikana zvakare, itai kuti ndiende kana kumunda ndinorara. Asi uri munda wake, ndokubva aenda kunorara kumunda. Aenda kunorara kumunda zvikanzi hongu pane zviri kuitika, asi ndikuda kuti kumunda kuno kuri nani, ndina kutanga kushanda basa. Adaro mukoma KB ndokubva ati iye ndiri kukumbira pamba pandatangira, munhu wese achauya pamba pandatangira apa, asi ndine mvura yandoda kuti munhu wese ageze maoko, kwete kugeza muviri kana musoro, ngaageze ngaageze maoko. Inzwai zvakaitika mhuri yeZimbabwe, zvinhu izvi ndoda kuti ndizvitaure, chikonzero ndo zvakaitika, handisi kutya kana kuzvivanza, chikonzero ndo zvakaitika. Vefamily iyi vakazviita, munhu aibatsira vanhu ndokubva afuka blanketi, ndokubva aenda pagedhi rinopinda nepamba apa, ndobva afuka blanketi, ndobva aita chimbuzi. Munhu wese aidarika nepadivi pechimbuzi. Dzanga dziri nguva ipaitika zvese masikati machena mukoma KB, vanhu vakatoungana kanzi no, hongu mandipa blanketi ripano handicharide, ndiri kukumbira vandoshanda nawo, endai kana pane zvitoro zviri padhuze, endai munditengera blanketi, ndoda blanketi inyowani. Ndobva afuka blanketi iri mukoma KB, ndobva arifuka. Mafukiro akaita blanketi iri haana kufuka ari 1, vanoshanda navo kusanganisira munhu weukama kufamily akanzi yambate blanketi, kana ndakafuka ndiri mukati handifanire kugumiwa neblanketi. Blanketi rofanira kungondifukidza but risina kundigumidza, risina kundiguma. Ndochipedza kudaro, vanhu vachipedza kuchibvisa blanketi vakawanika pane chimbuzi chasiwa, zvikangonzi torai kana mapepa kana zvinhu zvishoma zvokungoti chimbuzi ichi hachifanire kungoonekwa zvachiri, asi zivai kuti chimbuzi ichi vanhu vachichiziva. Saka vanhu vaidarika nepagedhi padivi vechimbuzi vachipinda mukati. So kupinda kwaita vanhu pachimbuzi apa obviously pagedhi pane chimbuzi pane nhunzi, nhunzi dzaiti vachidaka kuti dzomara vanhu dzichizokera, obviously nhunzi dzinomara vanhu dzichisumuka dzikavhunduka munhu, ende paitwa maminutes ekunzi after 2 minutes ndio panodarika mumwe. Nhunzi dzadzokera dzagara pachimbuzi dzati zii ndio panofanira kudarika munhu, kana dzichiri kutenderera hapana munhu anofanira kudarika. Vachidarika vapinda mukati zvikanzi right, taakuda kutanga basa. Vakuda kutanga basa mukoma KB, zvikanzi izvo
panapa ndakandasiya zvimwe vari mukati mekudarika apa pakaita vamwe baba 1 vachikodarika pachimbuzi mukoma KB vachibva tanga kuskirima kuridza mhere zvikanzi andichaoni ndikukumbira munhu anogona kundibata ndiende pane vamwe andichatoooni ini vamwe vanhu vakada kuita question mark kuti ko munhu uyu kochii kureva kuti chimbuzi chagodobori chine zvachakonzera hongu mashoko akataurika asi godobori achinzwa vanhu vachitaura kamwinyi senge vari kutaura sekuti havasi kuda pachena vari kuvanza vakanga vatombotaura kuti izvo ndichitaura pazvinhu zvandiri kuita izvi ndiri kukumbira kuti kana pane anoziva kuti haasi right pamusoro penyaya yendavinga pano kwete kuti akakonesa mumwe munhu kupona kana kuita sei nyaya yendavinga pano pamusha kana achiziva kuti ane chikamu chimwe chaakamboita ngaagara ataura asati apinda pagedhi ngapupure asi hakuna kana 1 akaita sei akapopora kuna baba 1 vakataura kuti inini ndanga ndichisevenza mune rimwe prazi riri kuChegutu ndakaita foromani kwe7 years asi ndine mushonga wandakapiwa wokuti ndinofanira kutyiwawo handifaniri kungoreruka tangai mauvheta zvikanzi musati mapinda mirai kunze ndivhete mushonga wenyu ndobva wavhetwa zvikanzi hauna chokuita izvezvi kubva zvawakatosiya basa wanga watopera basa ndokusaka wakatodzingwa wakatodzingwa basa waityisa hongu asi hauna karopa kana munhu wawakauraya asi waityiwa zvichokwadi vanhu vaibvunda nokuti wanga uri pabasa wakapiwa mushonga usina ropa asi iko zvinozvi wakadzingwa ndokusaka usina basa pane panyaya ipuri panapa hauna chako baba zvikanzizvo hamuna chokupupura here zvikanzi handina zvikanzi endai munogara apa ndobva vagara zvikanzi right ndakuita basa asi imba yega yega ine chokuita kunofanira kunzwika kuti kune zvaitika kana kumba kuine vanhu imba yababa vakaita bofa ndovhetura champupuri kusina mhepo inoshamisira champupuri chibva chasimudza baba vakabvunzwa wanei zviri kuitika kwamuri manje maita bofu iko zvino zvimbatiro champupuri mukadzi wavo achibva taura zvikanzi baba imi mitaura imi inini nemi chai mukati mekugara kwedu takapedzisira kuve murume nemukadzi kudhara asi ndikauya ndakadongorera mumbaba munenge muri kakawanda munenge makagara imi munenge makagara muri pafoni ndakambouya 1 day ndikaita 4 times ndichimukira kuzotesa bedroom yenyu vanhu vari pano kana manga musingazvizive iyo bedroom yamunoona iyo imba inotoshandiswa iyi kana muchifunga kuti bedroom iyi ndo bedroom yedu semurume nemukadzi hatisi kugara semurume nemukadzi baba vanorara mubedroom iyi but pandinomudongorera zvinogona kunge zvichikonzera handisi kumuchendesa handisi kugonesa mchana zvikanzi baba kana mune zvamakaita zvakukonzera ndokusaka makuita bofu kana muchida kuponeswawo zvakare inini chikara chenyu chamuinacho mune nyoka asi zvamune nyoka inini handidi kureva nhema kuti ndiende kunotora pairi handikwanisi nembasire rinova shoko rakambotaurwa nemamwe magodobori nemamwe maprofita akaenda zvakaita kuti veukama vanzwa usimbe kuti nyaya yekuti kwaya kuenda munhu anogona kudzokera asi zvandakuita pano baba imimi munoona imi izvozvo muchipedza kuti chinhu chenyu chauya pano munotanga kutoona muri kukodzereswa kuona nekuti chinhu chenyu chatsamwa asi chikauya pano chikapondwa muchaona mune nyoka imi zvikanzi kudini baba mune nyoka yekuti mumasaidhi mayo munoita sekunonzi umwe musoro zvokuti vanhu vanogona kutaura vanokundikana kutaura kana mamwe maprofita akatokuudzai kuti nyoka ine musoro muviri hauzi musoro muviri zvimwe zvinhu zvakangomira mumasaidhi zvinenge musoro wenyoka but hauzi musoro ine musoro 1 asi uri musoro mukoro zvikanzi right ndoda kuti baba imimi muite zvamunoita kana maakumuka maakuda kuenda nenyoka yenyu zvamunotanga maita nyoka yenyu yobva yauya mobva maeta saka mukazviita panapa inouya yega kuenda kupi baba vaienda kupi nenyoka vanofamba usiku saka itai zvamunoita pape kana makuda kuti ite sei iwoye right itai zvamunoita baba kana makuda kakumuka kana makuda kakuenda kunovhima nenyoka yenyu muchida kunzwa zvakawanda tobva tangotarisa kamitambo yeKasolaga Premier Soccer League ichabviniwa kapa kupirira kwaSondo match day number 22 Friday 10 July 2026 Scotland FC versus T1 kuRufaro Saturday 11 July 2026 Simba Bora versus Bulawayo Chiefs kuWadzanai Chicken Inn versus Manika Diamonds kuLuveve ZPC Kariba versus FC Hunters
kunyamunga. FC Platinum ichabvina kana Highlanders kumandava. Caps United versus Ngesi Platinum Stars kurufaro Sunday 12 July 2026. Mos FC versus Dynamo Skungoni mutambo watichakupaika live pachimuti pa National FM. Kuzoti Herentals College versus Hard Rock kurufaro. Agama ichabvina kana Triangle United kuwadzanai Stadium. Ndiko kakumira kakuleta mafixtures ya match day number 22 Kasolaga Premier Soccer League. Tinotenda mungakwanisere kunyudza gejo pa 3 minutes zasara kuchinzwe nawo. Icho kwadi muri Zimbabwe rikandirevene kurevandire mukati mekupfapfedza dziri kuitika matimu enese enyika ino. Paka Kariba. Ndi kutaura Kariba mukoma KB ndiye kudai o. Pane chiitiko chakaitika chekuti kune murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake ndokugara vese kusvikira Karoi kunosvika vanoita chi? Vanoita vana vatatu. Vaite vana vari kudaro vakazosvika pakunisira nemurume nedzimwe nyaya dzisina chekuita izvo. Asi mukadzi akasvika pakutaura achiti iye unogona kundishamisira hako. Hapana chaunoti une ushingi hwauinawo. Ndokuti paukandiwana ukandiuranisiri mhandara. Kusvikira murume atsamwa kuti ankani mukutaura nemukadzi. Mukadzi akataura kuti kumhandara wandinawo inini ndakabviswa nababa vangu. Asangane vana vatatu. Mukutaurisana shoko rakasvika pakuti rasvika kuna natete rasvika kuna baba kuti vakuzviziva kuti izvo mukwasha akuziva kuti ndini ndakabvisa mwana wangu kumhandara. Mwana wesikana we akaudza murume wake achiti baba vangu vakandibata asi amai vangu avatozivi ndakandibata ende baba vangu vakandibata ndiri grade 7. Pavakandibata ndiri grade 7 ndakasvika pakuvarwisa kusvika pakukwara. Vakatotariswa zvokuti mukabvunza mai vangu vanoziva nhoroondo kuti baba vangu vakaenda kuchipatara vachinzi ivo vakakaiwa nemombe sikarudzi dzavo. Vachinzi vari kurapwa. Nguva vakanzi vairapwa sikarudzi dzavo vachinzi vakaiva nemombe. Yange isiri mombe yanga yavakava. Ndini ndakandavakuwadza kusvika pamutezo wavo wababa. Pamitezo ya baba ino muviri vakakuwara vakatoka pakutokuwara zvachose. Ndini ndakavakuwadza. Saka mai vangu vazvizivi asi vanoziva kuti baba vakaiva nemombe asi nhasi ndapupura kwauri murume. Shoko parakasvika kuna baba kuti vakuzviziva kuti mwana uyu akasvika pakunetsera nemurume achibva azivisa murume kuti umhandara wandikaonekwa ndisina wakabviswa nababa. Baba achibva watuma watete ndikunotora mwana sikana zvikanzi murume wako zvaari kubasa tiza. Mukadzi achibva tiza kutaura kuti watita mukadzi wakaita sei akatiza. Anogara achifonera murume achiti handichakwanisi kugara panapa nekuti baba roramba vachindifonera nyaya iyi yakazobuda kwavari kuti vakuzviziva kuti ndiwakandibvisa umhandara. Saka vakuti ukama hwakona ivo hauzoiti zvakanaka. Saka ikuti ndatiza ipapo izvo zvanombofuura kuti ndiri kuBhaitibridge zimwe kuti ndiri kuHwange zimwe kuti ndiri kuHarare. Asi akarowa pasi akaenda zvinhu vakatakura zvimwe akaenda nazvo. Murume ari kuti iye pandakaudzwa nyaya izvi handina kwandakaenda kunobvunza kunyanya kuna tezera kuna tete ndakaramba ndakanyarara. Iye ndiye akandiudza akufona zvakare achiti izvo baba vakuziva nyaya iyi saka vanditi ibva pana pachibva aenda. Ini ndakaroora ndakabvisa mari dzangu. Wangu ndechikwereti bhati mari dzakwana ndakabvisa. Ndoita sei panyaya iyi nekuti nyaya yabvisa mukadzi panapa inyaya yekuti baba vakuzviziva kuti ndakuzviziva kuti ndo vakamubvisa umhandara. Nditangire papi nekuti ndakaroora. Murume achiri kuda mudzimai wake. Mudzimai ari kuti zvinotaurika zvichateruka takagara tese apa nekuti ndiri munhu akaroora. Yanga isiri girlfriend yekuti inongobuda ichirowa pasi. Kana pane zviri kutaurika kuchinzi tarambana tichinzi tiri kugara tese zvinotaurika takagara pasi chose nekuti ndakaroora zviri pamutemo. Murume akaudza here tete vemusikana kuti mwana wenyu hasiri kunoku akatiza. Akatoudza vana tete mwana achisikwa panapa akatiza asi nyaya yaari kutaura yakazoita kuti abude pano ndeizvi. Zvimwe zvakafona mufoni oterere munzu izvi zvandakarekodha izvi ndozvakuti hanzvadzi yenyu ndo yakabata mudzimai wangu mwana wayo ikabvisa mumhandara. So ari kuti vakuzviziva kuti ini ndakuzviziva sezvakandiudza. So ndo zvabvira panapa ndoita sei. Vana tete vari kuti kudii? Vana tete vari kuti inoda vakuru tichasvisa kune vamwe but nguva yacho yafamba hapana action iri kutorwa apa ari kugara ega zvimwe zvinhu mbakatakura akarowa pasi. Ari kuti ndiite sei sendatora matano ndikukumbira kubatsira ikaroyi. Regai tizonzwa kamushure mekunzwa nhau kuti vateerere manyama vanoti kudini kubudikidza neicho chabhozhongorwa papa Isabel chekukaroi nthawe pa ZBC National FM radio zafika izo pana 29 minutes to 11 lekesani kati vemfeso muntundi watonga pabodzi kana Nambia pamitambo yakatambwa nezuro ye 2026 FIFA World Cup round of 16 Argentina 3 Egypt 2 Switzerland ne Colombia 0-0 mutambo chibvoenda kumapena Switzerland ikazorowa ka Colombia 4-3 kumapena zvakadaro quarter finals
Thursday 9 July 2026 nengwa za 10 o'clock manheru France versus Morocco. Musakagona kuti Friday kuchatamba ka Spain versus Belgium. Saturday yes Norway versus England, then Sunday Argentina versus Switzerland. Ndiwo ka mitambo ye quarter finals 2026 FIFA World Cup inenge ka ichivenewa. Chipinga to dadama nthawe ziri kudiana hatina nguva nyuza igejo. Icho kwa demo ya Zimbabwe kanitera nchirizo ndakadzibata panguva ina muri ya Zimbabwe ndine nyaya kwabulawayo kumakokova ndiri kutaura pano ndeye murume ane mukadzi nevana vatatu kusanganisira nevana vavo vabereki vaviri vana vatatu kureva kuti pambapa pane vanhu vanokwenda kuita vashanu kusanganisira musikana wabasa ndokuita 6 baba pati pambapa vana vagara chivaviwa muviri wese munhu akasara chite ndi baba ndimunhu akasingavaviwe amai nevanasikana amai nevana vavo vaivaviwa vanhu vanga vasingavaviwa pambapa ndi baba nemushandi ndokuvafanisa kudaro kusvikira vakufamba kusvikira vana naamai vakateresa chikafu vanga vasadye vatiwane mazuva kuenda kuchipatara kuita sei havasi kudya akakuteresa chikafu chete vakurutsa. Baba Isabel kana muchiti kuvaviva muri kutaura kuti kudini kana chiti kuva ndinorevawo zvaunoti kana kwanzwa panyama yako ukwenya kukwenya kunobva pakuvaviwa ndizvozvo saka vanga vasingokwenya ndizvo zvaipa kuti vasadye chikafu. amina kuti zvinhu zvakasiyana here. Okay, vakatanga vachivaviwa vakaguma vasisadye vachiti vakangoona chikafu vakurutsa ndokutanga kufamba ndokubva kwabulawayo ndokuenda kuchimbe kwachiweshe kuno vanhu tokumusha kwemukadzi ndokubva vaudzwa vari kuchiweshe kuti endai kuharare takambosangana nenyaya yakadaiso tikanobatsirwako ndokupinda mukati meguta reharare ndokuenda kwavakanobatsirwa vari kubatsirwa zvikadzi makachengeta mwe mhuka isingechengeteke pamba murume uyu kureva baba wai musingavaviwi sei muchiti mukasasa chikafu hamunzi kuda kurutsa sezvinoita vamwe kureva kuti imimi baba imimi muri kunzi zvinhu zvizvi hazvifaniri kugara pamuri wai musikana sikadaro musikana nemi baba muri kusaidhi rimwe chete makaisiwa saidhi rimwe chete baba mune mukadzi ari kukudai but mukadzi ari kukudai uyu mukadzi wemunhu atori padhuze nemi anogara padhuze nemi haasi kutoda murume wake ari kutoda imimi zvokuti mukasiya mukadzi uyu akaenda mukadzi anotozama nepaanogona napo kuti auye pamuri ende wanze maregera mhuri yenyu muchamutora chete nekuti anoshandisa mishonga asi paari kupinda napo mumba menyu ari kushandisa musikana webasa sei mukatarisa endai mumba menyu munotarisa pasi pemubhedha mubedroom amai dzimwe nguva shandaiwo basa renyu mega ndiri kuona zvakawanda munotirwa nemusikana muchibva pano endai kumba kwenyu munotarisa pasi pemubhedha matarisa pasi pemubhedha pane ndiro yemuti iri pasi pemubhedha ndiro iyoyo ine mapfundo nemapfundo kana chiti mapfundo ndinoreva kuti pane zvinhu zvakasungwa-sungwa zvakawanda zvirimo zvinokwenda kuta 24 zvakawanikwa zvirimo 24 zvakanga zvirimo mukoma kb zvinei chimbuzi china yemunhu isati yaiswa imomo vana venyu kusanganisira mimamai makatoidyiswa muchikafu kudhara asi tsvina iyi ndiye mukadzi iyeye musikana wenyu ari kupiwa mari pamwedzi inodarika yamunomupa imimi namai vavo kuti vasunge muri iyi ibve pamba iye kusvika ipapo ibve pamba ende nepekutanga zvakamboitika futi amai vakatorwa vakaendesa kumativi vakauya pamba zvinotanga vakaenda kunze zvinenge zviri right nguva yavoenda kunze baba vakabvunzwa baba imi mamuna kumusvi ndiani mukadzi akambopinda mberi kwenyu akashamba akapinda muyadhi menyu uri usiku achibvunza kuti izvo vari kukumbira light nokuti light ravo ratsva kusina magetsi mukadzi yacho zviziva kuti mukadzi wenyu hapo ndiani baba vachibva varamba zvikanzi baba mukaramba kureva kuti nemiwo muri kutsigira kufa kwemhuri yenyu ndoda kuti maende kumba kwenyu munotanga matarisa kuti zvinhu zvazvipo herezvi kana zvavepo mazviona udzai musikana wenyu webasa kuti iwewe pachako hauziva here zvinhu izvi kana aramba mundidana ndokubva vaenda ndokubvunza musikana webasa achibva aramba zvikanzi allright taakutora hembe dzako toda kusamba muchiti nezvinhu izvi zvakuenda kunogadzirwa asi tiri kutuma shoko rokuti kana zvatakaudzwa zviri izvo ende unoudzaka kutuma kuti izvo zvinhu zvaonekwa takuenda kunozvigadzira musikana achibva aramba usiku wese akarara akanyarara mangwana kuseni achibva amuka achibvuma achiti ndikukumbira kukudzai chokwadi ini nehembe dzangu siyai munondikuvadzisa nokuti ini ndakatumwa namai nhengi ndativa ne3 months pano ichiita zvinhu izvi kakawanda hamuna chikafu chamunodya pano chinodyiwa naamai nevana ava chisina kusanganiswa china ichi
amai vaye vachibva amai vaye vachienda kunobvunzwa vaenda kunobvunzwa amai vaye vakangoti ndakuenda kumapurisa ndoda kusungisa musikana wenyu anganitaurire zvakadaro pavakabuda chienda kuenda kumapurisa vakabva vaenda zvachose havana kudzoka even murume wavo akabvunzwa haasi kutaura vachibva vaenda kumapurisa ava vaitirwa zvinhu izvi musikana webasa ndiye akabva akabatwa nenyaya yekuti ari kubvuma kuti akatuma asi akabvuma amai ava vachibva nzizvo tichazozviona kumberi nokuti nyaya yekuti zvo akatumwa inoda ivo vachibvuma asi musikana uyu anobatwa nemhosva yekuti iye pachake ari kuti akatumwa achibva abvuma zvakakufanira dai iri poison dai vanhu vakafa ndizvozvo chaizvo saka musikana akabatwa vachibva panzi aiwa tarisai mumapilo ese mukoma KB makawanikwa zvakare muine zvipepa zvirimo mukoma KB zvine chimbuzi zvakare kureva kuti imba yese yange yakasadzwa chimbuzi aishandiswa nemaid baba pavakaenda kumubasiri vachibvunzwa kuti mi baba hapana here mudzimai akambofamba kumberi kwenyu ari marisechi asina kupfeka vakati kudini vakaramba baba vakati asadzwa asi pakazobuda zvinhu izvi musikana webasa akubvuma ndo pavakataura baba vachiti kwanzizvo ichokwadi bhosi amai ava kune zvakawanda zvandaiona zvaingoratidza kuti action dzavo dzinoratidza kundida but inini pachangu handina zvandakaita navo kana shoko rinobva mumwoyo mangu handina asi mubatsira kukwanisa kuvaudza kuti ndazviona kuti amai ndizvo vari kuita ende amai vari kuti havadi murume wavo vari kuda imimi ende imimi mukaendesa mukadzi wenyu vanditori nesimba rikutobva kumurume wachiuya kwamuri ende kana vakauya kwamuri hamusi kuzovaramba chikonzero vakati kukanganisai kudhara saka pamune laki chikonzero zvinhu zvazivikanwa zvisati zvaitika so amai vakatiza pamba pavo so murume uyo ari kuti iye zvabuda izvi handisiye tinokwanisa here kunoudza murume wemukadzi uyu kuti kumba kwangu zvanga zvichiitika zvakakonzereswa nemukadzi wani wenyu ende musikana wangu webasa ari kubvuma kuti akapiwa izvi chimbuzi ichi kuti aisire mhuri yangu muchikafu zvakasanganiswa nemushonga mhuri yake haidye mukoma KB kana ipamba vakangosvika pamba kunyange mukatekera zvakanaka sei kungotarisa chikafu pleti yechikafu ikangoiswa mberi vakurutsa vakuvaviwa havagari pamba asi vakangobuda pamba chete bo saka baba ava vane mhuri iri kunetsekana kusadya uye nekuvaviva havasati vaenda kunokonfranta murume ane mudzimai akatuma maid havasati ndizvo vari kubvunza kuti ndoita sei apa asi mhuri yavo iko zvinozvi yakatotorwa nomubatsiri vari muno muharare vari kugara kumba kwemubatsiri mubatsiri ari kuti kana zvakonesesa musina kuvaona tobva kunoku toenda ikoko kana taenda ikoko toda kuisa kuvava ikoko kuvaridzi vako regai tinzwa kuti vedare vanoti kudini a minute to 11 o'clock chimirira kakubata baba Isabel Bhoshongora Washington Marimina kuti vapinde kamuchirongwa Bhoshongora segment kuti vadzi Bhoshongore regai kati Bhoshongore chimwe chiri panapa tina baba vatabata kaparonhare kana kuti vatibata pano vachidaka kusvisa nyaya kuna Bhoshongora kuti vabatsirane nemhuri yeZimbabwe vangaite sei kubudikidza nenyaya yavari kusangana nayo mukugara uye mukudzidza kuri kuita vana vavo mangwanani mamuka seiko pachimuti paNational FM tavuka mamuka seiko mukoma KB tinotenda mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe dambudziko ramuri kusangana naro kunharaunda yamunogara kunyanya panyaya yekudzidza kuri kuita vana ichokwadi mukoma KB ndine shungu pamwoyo mufunge ndokurwadziwa nezvinenge zvichiitikawo mukati mezvikoro zvevana vedu mavanodzidza chikoro ichi ndechehurumende here kana kuti iprivate school ichi chikoro ichi ndechehurumende tibatsirei tinzwe dambudziko riri kuitika kuitira kuti tikwanise kusvitsa nyaya kuMinistry of Primary and Secondary Education ichokwadi mukoma KB ini semuberekiwo pane chimwe chikoro chiri munzvimbo yeWarren Park munzvimbo imomo pane vana vangu vaviri vari pachikoro ichocho primary ikoko vana vangu ava one of them ari mugrade 5 ndiro klasi iroro randiri kureva kuti ndo riri kundishungurudza nezviri kuitika mariri kutaura kudai kuno vakachinjwa mudzidzisi wavo just this past month vachinjwa mudzidzisi akanzi aiwa abuda muklasi menyu hapana notisi kutomboziva kuti chii chiri kuitika ndokubva mudzidzisi anzi akuenda mugrade 6 vana vakashungurudzika vamwe vakasvimha misodzi because hapanga pasina chakaipa naticha wavo zvinhu zvese zvanga zvichiendeka zvakanaka ona ndikati vana ndo zvamaitwa zvanzi ticha wedu watonzi awe magrade 6 ininiyo muchadini muchaitirwa plani muchapiwa mumwe mudzidzisi
asina kuita 2 days ipapo ndobva vanzi memu vapanapa apa vakatorwa kugrade 2 ndobva vanzi ndochi havaticha venyu tikati aiwa zvakanaka. Asi vabereki vakabvunza kuti ko zvaitirwei zvikanzi iministry inoita izvozvo kushandura kuti ticha anogona kubva umu achinodzisa mupi mune class. tikati aiwa hazvinei kana iri ministry nekuti isusu tatafunga kuti maybe zvaitwa pachikoro kuti vakuru vangovona zvakakodzera kuchinja zvinhu tabva tanyarara. Nemu vaya vakabva vauya vaita about 2 days nevana vedu ndobva vanzi varwara nemu varwara vaita 2 weeks vasipo vana ndokubva vatorwa vabva vaita shed mumwe maclasses avamwe magrade 5 vashewa imomomo vabva vaita another week varimo vari shed like that. Nemu vaya ndokubva vazongouya vauya nemu apa havana kuzogara vabva vadzoka kuclass ipi ravo ravakatorwa ubedi kumagrade 2 zvikanzi ini vana ava kukupai chi ticha vamwe ava vabva paisa vamwe ticha ipapo vechirume. Asi mukushewa kwakaitwa vana ava nyaya painenge iri mani nekusanzwisa kuti ministry inenge ichita zvese here izvi kushewa kwavakaita havana kuzodzoka vese muclass ripi ravo iri yariyai. Vamwe vakatongosvika vari ikoko vamwe vachinotora kunonodza uyu vakatanga kuita zvikamu vachinodzoka kunogara permanently kumaplaces api asiri avo the class ravakasiyiwa naticha wavo. Saka chimiro chiripo tichizvitarisa savabereki hapana kakuita kekusasamura here apa especially kuita kuti handisi kunzwisisa kuti maybe takungoti ukuise dump site anenozvive zvichiitika nekuti vamwe vavaidzidza navo vana vedu ava vakatongonzi inini newe enda kugrade 5 yakati ava grade 5 yakati havasi kuchadzoka kuclass kwavo kuya kuri kuti ministry yakachinja ticha zvakanaka ticha wachinja ko vana ava yava kuchinjazve here nevana kuti vanogara permanently kune mamwe maclasses. Ndo chichemo chamuinacho kuti pakauya ticha kubva mugrade 2 achizodaka kudzidzisa achibva azorwara vana vakanzi ivo ngavaende kune mamwe maclasses emugrade 5 pakazowanikwa mumwe ticha vana havana kuzodzokera kamu original class yavo vakabva vagara ka kune mamwe maclasses emugrade 5. Vamwe vakagara vamwe vakadzoka ndo nyaya iripo kuti havana kuzodzoka vakaita eze class vamwe vari kutorwa vachiita kunge vari kunzi ava neava ngavachingopinda muclass rakati ava vopinda muclass rakati ichi kungonzi I don't know apa hapachanzwisisike manje apa. Imi sevabereki madzokera here pachikoro kuti munonzwa kuti zvinhu izvi zvakamira sei? Nekuti isusu kubvunza kwatakaita kutanga takanzwa kuti iministry inochinja mudzidzisi tikati hazvinei asi zvinotifadza kuona vana vedu vari pamwe chete vari muclass mavo vachipuhwa mumwe mudzidzisi zviri fair. Kana zvoita kuti mazinho raiti muri muclass menyu muya umu vana vaya vakukamurwa vachidzoswa permanently kuya kwavanga vambonoshewa vanogara ikoko pakuya kwazoipei kana vakasiyiwa nenhau yekuti ministry yatora ticha ava ikavaisa apa. Nekuti tinenge tava nemifungo mumwe nomwe wake kuti pamwe pane zvinenge zvichiitika zvatisinganzwisisi zvinoda kuti tijekeserwo kana neministry yacho iyo pachezvayo. Okay. Ichokwadi mukoma kuti aiwa tinotenda regai katibate mutauriri weministry of primary secondary education baba taungana ndoro kuitira kuti vakwaniseka kuti batsira kubudikidza kane nyunyuto kana kuti nechikumbiro chamuri kudaka kubatsirwa nacho kubva kuWarren Park uko. Ichokwadi nekuti mukaita nyaya iyi vana vedu isusu vanga vakutononyora apa vochinjwa mudzidzisi pasina reason yataona kuti mudzidzisi achinjirwei. Things were just as good. Okay. Zvinhu zvaifamba aiwa vachinjwa vana vakuda kunonyora vopuwa vadzidzisi omborwara ozonzwa adzoka ozopuwa futi mweko vanozoita catch up here nezvinhu zvinenge zviri zvakakodzera kuti vabate nenguva yacho iyoyo nevanhu vakuda kunonyora. Aiwa tinotenda regai tinzwe kuti vateereri vanoti kudini pamwe chete neministry of primary and secondary education kubudikidza kane nyaya iyi. Tinotenda mukoma kedi mazvita heri ndakupa bundu riri pamwoyo pangu. Tinotenda rambai makabata chimuti munzwe kuti nyaya yacho inofamba sei.
aiwa tatenda mazvita henyu maita basa. Zimbabwe manzwaka rubatsiro rudaka kubva kuvabereki vari kuWarren Park vari kuti pane grade 5 teacher anga ari momo achibva akaendeswa mugrade 6 kukonzwa teacher woku grade 2 asi hana kuzoita nguva yakareba achibva arwara paakadzoka akabva adzokera kugrade 2 zvekare iko kwake kuya vana vachibva vamboendeswa kune mamwe maclasses emugrade 5 pachibva pazouya kamwe teacher asi vamwe vana vakaramba vari kumaclasses uko kwavakaendeswa havana kuzodzoka kuti original class yavo. So ndoka kukumbira kuri kuda kuita iwo vabereki vekuWarren Park kuti pakadaro panofambiswa sei. Regai katimbonzwa mashoko anotevera. Karoi Harare Karoi mukoma KB pana baba vane vana vanokona kuita ivo 6 vatanhatu pane vakomana vaviri nevasikana vanokona kuita vana. Vakomana pane 1 achiri pamba, musikana pane 1 achiri pamba. Vamwe 4 mukomana akaroora akaita musha wake nevasikana vakaroorwa vachibva vaita misha yavo. Asi pavana vakaroorwa apa number 2 kubva pamusikana wekutanga akaroorwa akaenda kumurume wake. Kuroorwa kwakataurwa ndekwe munhu anga achionekwa ari pamurume vanoti mukadzi wemunhu uyezve pamba pawo apo saka amai vakaroorwa. Asi zvinoti zvikagarirwa pasi mukada kutaura nhoroondo mukada kutaura hunhu kuti munhu akaroorwa panga pasina kana chakaitwa chipeneti kunyangwe pini kana kutumirawo nhunzi zvayo kuti iri shosho rekuba kweduru tamboriunzwawo penyu panga pasina vanhu vaingogara vese kana ndisikakagarise ndo mashoko anonzi kuchaya mapoto. Right, vanga vane mhuri yakakura seiko mwana uyu nemurume wake? Vana vaviri pasina chabviswa. So vanhu ava vanogarawo zvakare mukaroi imomo ndo mavakaroorana zvakare mwana akangobva pamwe achienda pamwe. Ndo kubva iko zvinezvi vanhu vanorima fozha varima fozha yavo ndo kuita mari dzavo asi chokwadi vakaiturunura mabhero vakaroorwa. Murume ndokukomuka akafara zvikanzizvo aiwa mukadzi akadai so zvinokaropafadzwa zvakanaka mhani regai ndiende kunoroora. Ndo kubva azivisa hama kuti ndakuenda kunobvisa roora. Musi wakati garai makagadzirira ndiri kuenda kunobvisa chii ndiri kuenda kunobvisa roora. Roora racho nderekuti izvo kubva pano paMbare Studios paZBC kufamba kana kuenda kana kuti akukwati Benuku mese muMbare vanogara vachizivana. Saka pakataurwa shoko iri vanhu vese vakatotiya kuti tiri kuenda kupi kuroroorwa munhu ende chokwadi zuva reroorwa munhu mukoma KB vanhu vanga varipo. Asi pana amai guru mukadzi wemukoma wababa wemwana komana aida kunoroora uyu akataura mashoko achiti asangana nemuroora uyu mukadzi ada kuroorwa zvikanzi iwe unoziva here kuti ukaona waroorwa ukasvika pakuita mwana usina kumurova nemurume musi waunorohwa unorambwa ishura unofanira kumborova nemurume ende kurohwa nemurume hazviroti watadza chete aiwa kungorohwa aura kuti pane pavambonetsana zvokuti unombofunga kuti handina kana mistake yandaita but ndasvika pakuroorwa aiwa chitori chirangu kusimbisa musha. Mashoko ari kutaurwa naamai guru mukadzi wemukoma baba wemukomana uyu vachiudza muroora uyu zvikanzi iwe kuroorwa kusvika pakuita vana vaviri kureva kuti kunozorwa kuma 6-7 years hauna kana chaukabvisirwa kumba. Nhasi murume kungomufunga achishevedzera kuti iwe akunobvisa mari kwako zvino zvazvinoreva enda uri namata kuti mutambo upire zvakanaka. Aiudzwa feya shoko iri akaenda kunorudza murume wake shoko iri akarifonera kuvabereki vake kuvazisa ndo zvaitika ndo kubva arudza vamwene vake zvakare kuti ndo mashoko andasangana nawo. Munhu wese akaudzwa mashoko iri kandi munhu wese akanzwa shoko iri arina parakadarika zvakanaka. Amai vanove vamwene vepamba vakati kumurume wavo ndoda kuti ndinoudza sabhuku zvikanzi nyaya dzemusha medamudzi sabhuku tine vamwe vafanana nabamukuru vari mukati memusha unoyu kana maona zvisingaite endai munovaudza motumira shoko kuti ngavaende kunobvunza kuna mai guru kuti pavataura shoko iri shona yedzika hatina kuziva kuti yanga icherevei. Vanhu vakaudzwa mashoko vakati zvinokonzeresa kutaura siyanai nazvo kuti muite mutambo wenyu zvakaita sei zvakanaka nokuti mukabvunza mashoko aya ko mukapopotana ko mukarwisana musauza here mwana uyu hazvichaita nyararai vachibva vanyarara. Mukoma KB zuva rakasvika panga pakarongwa maspika panga pakarongwa mafaro vanhu vanga vachitamba vanhu vachinakirwa nguva yekunzi vanhu kuti vazonzi mirai basa rekuroorwa kwemunhu rada kutanga vakaita zvokumisa kunzi time ichazotanga yenyu uchema maspika vachifara wawa waimwiwa ndati wawa waidyiwa pakaroya papa kuita kudya wawa majaivha airwa musambo ese
right zvadaro yakwana nguva yekunzi imbo painguva tine vakuwasha varoda kupinda vaite zvavaroda kuita ndobva yatenga kubviswa mari. Hapana mari yakawanda inoshamisa ikabviswa Mukoma KB. Mukuwasha akasimuka akataura akati ndagara ndichizivikanwa, ndagara ndiri wepano, ndagara ndiri weropa. Why? Ndichori nevana vakaberekwa nevana vari pano. Saka ndagara ndiri mukuwasha. Chakanonoka imari, but ndagara ndiri mukuwasha. Izvo zvada tezo rangu mukanongedzera mukuwasha wenyu vari kupi? Vanonongedzera inini. Chakanga chakasara imari. Ende vaitozivana. Vaberekana chishashi vachikwarisana vachiita sei ndobva yabvisa mari. Pakabviswa mari inokwana kuita 3,800 ndiyo cash plus timoti magrocery nezvimwe zvanga zviripo. Nguva yekuti izvo vanakadzi vari kunzizvo vane mari yavo yavaroda kunononga inokandwa kunzi vakadzi anenge ane vaningina vake vokama vanenge varipo. Yanguva yekuti wakunonga mari. Nguva yekunonga mari iyoyo mukadzi anova ndiye ari kuroorwa akabata mari iyoyo akangosvika achitora mari plate ndokutanga kuidambura. Zvikanzi kuchii? Asi mari yaita shoma here? Kana yaita shoma munotaura ka amubvarire mari tasa mari yakutosvika mari munhu akutobvisa hembe. Vanhu batai munhu akutobatwa. Mukomana anove anzvadzi yemukomana uyu anga asipo mutimu yakaroora asi ari mwana ari pamba anga sitori panze kuvakomana tari zvemumusiki ariko ikoko. Vanhu vakatoona munhu akutodi akutobatwa akutobvisa hembe. Amai mwanasikana ari kuroorwa nemwanakomana nemwe mwanakomana akatozonzwika kuti kwaari ikoko ndiko akakutorwara njere. Vese vachitanga kurwara nenjere. Pane mwana mukomana 1 anoshandira mukati meguta redhorobha. Ndiye ega mwana anoenda kubasa rinenge riri nani. Ndiye mwanakomana akati izvo zviri kuitika panapa izvikezve asi zvinhu zvinoshamisa izvo. Sabhuku nababa mukuru mashoko akataurwa nezuro muchiri kumaziva here. Ngatimudzokere mumashoko iwawo. Mashoko makarambidza achida kubvunzwa aya. Ende amai vakataura mashoko aya vakasvika kusaini kuchiri kujambwa maspika. Nguva yakanzi vanhu vakugara pasi kuti vakuda kuti vachitanga basa raunganira vanhu vachibva vabuda vachibva disappear. Kudisappear kwava ikoko mari chingotanga kunzi yakuda kuisika vanotanga kumhanya bani. Zvikanzi ngatiite sei? Ane motokari regai mutakure vanhu. Vanhu vakaiswa mumota Mukoma KB vakasungwa amai nevana. Ende baba vachitariswa vanonzi ivo vamwe vaiti nababa vanenge vakutorwara nenjere. Vamwe vachiti aiwa istress nekuti hona zvakuoneka nokuti kuti uti vari kurwara kuti uti havasi kurwara kuti vanenge vari kuziva kana havasi kuziva hapana munhu angachaziva. Asi zvakataura nemwanakomana chedu nezvekuti no vavharirei mumba vambotora time ndokubva atakura vamwe ndokupinda mukati meguta reHarare ndokubva vaenda mune imwe nzvimbo yavakaenda kuti vada kuita sei vada kunobatsirwa ikoko Mukoma KB. Ndobva vangosvika vachinzi mashoko amakauzwa akabva kunani. Mashoko amakauzwa akabva kunani. Hapana munhu ari kurwara zvinoshamisira apa. Munhu uyu ane zvaari kutongoita ari kumba kwake zvokutaka kusiya zvaari kuita. Vanhu vese ndizaraita remote. Uyezve dai vanhu havasina kuita zvavari kuita izvi nhasi uno family iri kuroorana iyi kusanganisira muroora nemurume wake vaigona kurara vari kumapurisa. Mhepo yanga ida kusungirirwa apa paifanira kufa munhu apa nemafaro aripo. Vanhu vaitosvika pakunetsana paitoita munhu anogona kutobayiwa nebanga vari pamafaro ekuroorwa kwemunhu. Asi zvaramba zvabva zvauya kwamuri. But apa pana chinhu chinoshamisira apa. But manje zvandiri kuona panapa panogona kugadziriswa dambudziko pachiunzwa rimwe dambudziko. Tinogona kugadzirisa dambudziko tichiunza rimwe dambudziko. Iniwo semubatsiri ndoda kuratidza ndisati tatonga hatisi Mwari. Toda kuti vanhu vaite raita but nguva inoita vanhu varaita ndikuona pane vamwe vari kurwara. Pakasasimbwa ndatoona pane rufu. Amaya vanova ndivo vakati kumwanasikana ndaona zvichishura imba yako izvi. Vane mwanasikana angane pamuviri apa panga paine 7 months. Nguva yakabatsirwa vanhu kuno Mukoma KB mwanasikana achibva anzi arwara kudaro kuchibva kwauya mwana mumwe chete ne7 months. Mwana muchete akatobuda vasati vaenda kuchipatara vari kumba. Uyu mwana uyu
akatozoya kuzosungirwa kumba kwa mai awa mimba indiye kutanga right asungirwa nditika vamirira kuti vachesei vazinomuponesa one kuti mukosha asungira mbudzi dzezvemasungiro zvakatouya mwana wavo vari kugara naye nguva iri kubatsirwa vanapa ndobva pamiri pataka kurwadza vasati vaenda kuchipatara mudumanga mune matwinzi kuchibva kwabuda wane achibva ramba ari mukati ndokubva takurwa vachisvika kuchipatara mwana naamai vake vese ndiye sarai nematambudziko vachibva vashayika but hazvina kupera pakadaro mukoma KB amai vavo ndokuchitanga zvakare kutaka kubvisa hembe vachishevedzera vachiti zvino zviri kufanana papi ine ndira kuuraya vanhu ndakakurwarisa vanhu waivauraya vana vangu achishevedzera nezita raamai vane vana vapi vanga vachipenga vaya but nhasi ndaenda mukoma KB kuseni ndichida kunoona vana ava zvanga zvichiitika pamwana uyu anova ndiye mwanasikana airoorwa pavamwe vana varipo ipapo kuti vazosvika pakusungwa iye mukadzi airoorwa ndiye angatanga kuti asenge munhu ari kunyanya kurwara kudarika vamwe vese akaruma nzeve yamai vake akaruma nzeve yanzvadzi yake chaanga asikadi kuona inzeve kana akangosvika padhuze nomumwe wake chete aenda kunoruma nzeve saka nhasi mukoma KB ndichisvikapo ndiri kutoona munhu atoripo ende musi watasangana nemusi waenda ari kuita senge munhu uyoyu akaona kuti akandiona ari kutondikwanisa kuti hamukoma muri right here ari kukuzivai munoziva here kuti ndinofolowa Facebook page yenyu ari kutovhura page akutotiratidza kuti ndinofolowa ndiri kuteerera zitereke zvokuti dai ndiri kumba dai nda kutoendawo paredhiyo ndichiteerera akutoratidza kuti munhu ari nani but kumusha uku kune mariro so vanhu ava vachibva vanzizo nhasi havasi kudzokera ndoda kuti vaite dzimwe 2 days but ndine zvimwe zvinoda kuti vanhu vaone kuti chiri kukonzera zvinhu izvi achisati chapera nokuti pane chinhu chaishandiswa chekuti kana vana vakati ngavapenge vanopenga vakati ngavaite zvakanaka vanoita zvakanaka chinhu ichocho muridzi wacho akurwara toda kuti achibuditse ega aende nacho kuvanhu kana asati achibuditsa kuenda nacho kuvanhu kuno kwandisi kuririsa vanhu mubatsiri mari yakaroorwa munhu mukoma KB vanga vasati apedza kuroora kune imwe mari yakabviswa neimwe isati yabviswa vakwasha vakatomira vakadaro vari pahold on uyu mudzimai airoorwa muri kuti apa akangonhonga mari mupleti akatanga kuibvarura nokuidya yanga iri mari yaidya right pamari yaidya mari yakanga achidya yanga iri 50 US pa 50 US iyoyo yanga isiriyo yakandwa yanga yakandwa iri 120 US yokunzi vanonge but iye akanonga 50 US yotanga kutoidya pakutanga kuidya ndopakanzi nevanhu asi mari shoma here kukana iri shoma ndozvinoitwa munotaura ka mune kodzero yekuti shoko ngaridzokere kuvakwasha mari yapinda pavere sei ishoma topakatoona munhu akutodya mari munhu akutobvisa hembe topakatoka kuona vakadaro vanhu vari mumba vari kuona zvakare vamwe vari kumhanya kubva panze kunze mwanakomana uku ane zvaakuita amai vacho vakubvisa hembe vakarumwa nzeve nemwanasikana uyu vakakuvara sei vanhu vakatokuvara zvokutotsemuka nzeve kutotsemuka bhadha dzaisabva kutotsemura nzeve achiruma hama dzake zvakaoma saka vakwanisa here kuenda kunonovarpo kuchipatara izvozvo vakatobhandejwa mukoma ke vakatobhandejwa avo amai vari kutanga kurasawo njere mushure mekunge mwana anga asungirwa aita abetserwa matwinzi 1 akabuda 1 achibva afa muchiti naamai vacho vari kuti kudini right mukoma KB ipapo ndakasikari kupasvika kupasanganisa nyaya dzekoko nedzekoko but ndokuda kuti mubvunze wauya mukoma KB regai ndipataura hapana vanhu vanoti munhu akatanga kurwara anomuregera vane hama dzavo kamaya ndokubva vatakura hama dzavo amai vachibva vatakura ndokubva vaenda pano mumwe muprofita ariko kwachinzi vabatsire vachisvika ikoko zvikanziswa amai havasi kurwara but vanofanira kungopupura imimiwe ukama torai mai ava munogara sefamily vapupure asi kana vapupura pane zvinhu zvavainazvo zvavasisafaniri kubata kuti chikonzero hazvichabatiki ndobva ndasakanisa nyaya kuti izvo vari kunzi vane zvinhu rimoti yavo rimoti iyi kana isati yabudiswa havasi kuririsa vanhu vanofanira kuva navo but ivo pavataka kurwara vari kunzi aiwa ngavadzokere vaende kunopupura mufamily asi kana vapupura vane zvinhu zvavainazvo zvinhu izvozvo vasazvibate pakaipa Karoi Harare
chakanyanya 0713-938-538 0713-938-538 3 minutes past 11 Zimbabwe nditenderei kapari zvino tinotenda Zimbabwe 22 minutes past 10 machinzwa akachiri kubva paWarren Park tingabatsire seiko vabereki vane vana vari kudzidza kamuklasi iyo iri kunzika vamwe vana vakabva vaendeswa kune maklasi asi pakazouya katicha havana kodzoserwa kakudzi original class vamwe vari kuramba vari ikoko tingavabatsira sei pakadaro anditi ka 0718-692-244 0718-692-244 tiri kudzoka manje tichienderera mberi kana chirongwa timbonzwa kamashoko kubva kuH Solutions. Inyaya yekuWarren Park hazvina kusiyana nezviri kuitikwawo pane chimwe chikoro chiri kumufakose mwana pawiki pega pega harege kuya achiti ticha havana kakuya hanzi vari kurwara taendeswa mune imwe klasi vanogona kavauya nenyaya yavo shuwa panoda kuongororwa hanzi hazvisi kuitika kakuWarren Park chete zviri kuitika even kumufakose regai katedze kubata kamutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education kuitira kuti vakwanise kutibatsira panyaya iyi yamaunza kanhasi pachirongwa Boshongora segment maticha avo ngavaite mushe okay ndisati ndasvikapo zvavari kuita zvinokanganisa kudzidza kakwewana ndinonzi Kindoni gomba kubocha kwamarange pamatongo titendere pari zvino timbonzwa zviri kuitika munyika nekunze kubudikidza kanenhau mamuka seko Zimbabwe magonatani munjani amavhuko kuna mwense muchengoti phata tirimo mukati machirongwa chino Boshongora segment 18 minutes to 11 chitatu chinotapira Wednesday 8 July 2026 Hanzi na Wilson na vaya pa DZ takachibata chemuti KB kuti dzvi ndiri kuona panapa KB chikoro chikoro icho headmaster uyo anoda shamu ine munyu ndinonzi kiki ndiri kuya ku roadshow kuguruve ndinonzi Noah Chikware ndiri kunoko kwa Mutare kuri seko kwa Mutare chiri chifundo nangumbusira zakuti muri kuti phata bwino baba chakaenderwa na baba Isabel chakafambirwa na baba Isabel kumukumbura kumadhiamento hachina kumira zvakanaka manje network ikata zvakanaka vari kupinda ka live pachimuti muchinzwe ndakachibata chimuti ndinonzi Elisha Tapera ndiri ku Cape Town ku South Africa kuri seko nhasi ku South Africa hanzi kudini kona the radio inspector Shockman Matono icho chekuWarren Park icho ini ndinoona sekunge nyaya baba iyi haina chakanyanya kuipa sezvo vana vari kudzidza asi dai vari kuti vana vakachinjwa chikoro taiti imhosva nokuti inogona iri nyaya yokuvandisa kwema klasi imwe chete zvinhu zvakadaro zvinoitika mutsaiti mashasha yose ndinonzi the radio inspector Shockman Matono okay ndiri kukunzwai dambudziko ravo riri kuti vana vari grade 5 teacher achibva achinja kuenda mugrade 6 vachibva vanzi vari kupiwa kateacher ari kubva ku grade 2 teacher achingosvika after 1 week achibva arwara andokubva aenda class ikasara isina teacher vana vachibva kavadistribute vaendeswa mune maklasi emugrade 5 kuchibva kwazouya kateacher weclass E vana vakaendeswa kune maklasi havana kudzoka kuklasi yavo iyaya zvinoita here ndioka pane mubvunzo ndo padaka kubatsirwa ka baba ava 0718-692-244 hanzi kudini ko baba avo wow big bento ku United Kingdom baba avo vevana ngavasabatikana nevana maticha vanongogona kudzidzisa ka mwana wese okay hanzi ngavasabatikane maticha vanogona kudzidzisa ka vana vese tinotenda thank you so very much ku United Kingdom magonatani komukoma KB ndiripo pa South Africa pa Johannesburg ndakachibata kachimuti kuti dzvi ndinonzi Daniel Mutandaurwa kuri seko ku Johannesburg South Africa tsika mwana tsika uri kusekanyi ko iwe kubudikidza kane nyaya iri mudariro baba avo pavarwadza ndepekutorwa kwevana kwevamwe vana zvine kanenge kekusarudzwa pakati pevamwe vana so pane kusanzwisisika kuripo maticha avo vane zvavari kuita zvakaipa munofunga kuti maticha pane zvavari kuita zvakaipa here kubudikidza nekuendeswa kwevamwe vana kune mumaclasses vamwe vana vachisara mune mwe klasi mushure mekunge vana ava vanga vari pamwe chete vachidzidza pamwe chete ameno munoti kudini ko get ready pane chiri kupisa chemurume
aipinda imwe chechi mwesowe achibva aenda kumazowe uko akanotanga kuita sei kukorokoza kana kuti small scale miners achibva wana mari achida kakuwedzera mari kuti iwande ndokubva aenda kakubetting. Saka ari kukumbira madzibaba kuti ndinamatirei futi. Yes, yakaona ikoko. Amaiwe chamustora ari mustudio. Regai katizwe kuti akatipatire mushire mashoko anotevera. Network iri kunetsa kani pakumukumbura uko kumadhiamento kuna baba Isabel. Ndiri kuramba kandichedza kakuvabata pane chaanofanira kakutsudzura nokuti ndo kwavari ikona kungofona pa namba dzinoti 0789 532635 0789 532635 0789 532635 kana 0789 749 539 0789 749 0789 749 539 ndidzo namba dzamunobata kagohofeti tichipaka kutenda kune murimisi wedu Ivoni tosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa. Maita basa mukoma KB. Tinotenda maita basa mukoma Joshua Mazadza mukomana wechidhindo paBorodeo pana Wichdoni akachibata chimoti kuti dzvi hanzi kudiniko icho chakupa Warren Park hoye ini zvangu ita happy belated birthday kuna baba Loro se Ezraudo vakasvisa ka 75 years nezuro ndini driver wepaso gift chiruka baba Naledi kuBorodeo. Baba Naledi 75 years se Ezraudo imi 4 minutes past 12. Tinotenda Elda Maria CBD Harare Kelvin Makoni Adbeni Harare vese vakachibata kachimoti tisati katapinda kamuchitoro Nesel One Electronics pure quality no deception motiregirauka baba Isabel ndofunga network ikoko kumadhiamento kwavarika foni yavo haisi kuita havasi kubatika ndofunga kuti vazhinji vatoredza kuvabata but havasi kubatika right. Regai katinzwe munhu ari kudaka kubatsirwa panapa uyu kuti akabatsirwe sei nyaya kandege yanetsa inzwai munzwe Zimbabwe. Alright, inzwai munzwe. Ndakamboenda kuchikurukuza kubhindura ndowanda ndimbori saka ndakadzoka ndine 1000 US handisina kana cent pa 1000 US ya US handisina kana cent ndadyiwa yese nechindege kutoda kumbobatsirwa ndadyiwa 1000 kuti izvezvi ndikutosheya kuti ndoita zvokuita sei. Machinzwa here manyatso kuchibata zvakanakisisa here President Thompson Faineti pabudiriro pamakebs. Yes, murume uyo akatomboenda kakune imwe chechi pane kwaanopinda ndofunga aitombopiwa kamunamato achibvaka aenda kakumazowe asvika ikoko achibvaka abatawo paakabata asi ameno kuti chii chakazoitika inzwa imunzwe ari kutsvaga karubatsiro. Tandakamboenda kuchikurukuza kubhindura ndowanda ndimbori saka ndakadzoka ndine 1000 US handisina kana cent pa 1000 US ya US handisina kana cent ndadyiwa yese nechindege kutoda kumbobatsirwa ndadyiwa 1000 kuti izvezvi ndikutosheya kuti ndoita zvokuita sei. Ari kutsvaga karubatsiro akaenda kwaakaenda achibva wana 1000 achibva aenda kuchindege achibva svika akalaswa yese saka ari kuti ndiri kutsvagawo karubatsiro ndoita sei. Zimbabwe tomubatsira seiko pa 0718 692244 0718 692244 0718 692244 kuda kwashekandeya ari muCBD akachibata chimuti kuti dzvi ndiri kudzoka ndichitora kanhare dzenyu pamwe chete nemamessages mushure kamekunzwa kamashoko kubva kakuSell One Electronics. Ndinonzi tinodana Clemens chinokora kwaRusape kunonzi kwaRugoi zviri kufamba here takakubatai loud and clear kunoku zviri kuchobida ameno kuti kwaRusape kuri seiko nhasi tiripo pachimuti ndinonzi Comrade kushinga dutiro paMajor Brown. Okay, tiripo pachimuti ndi Comrade kushinga dutiro paMajor Brown Glen
Glendale. Tinotenda ka comrade kushinga dutiro kuri seiko ku Glendale pa Major Brown. More blessing kutadza ushoka churu mumhanzu. Tichaona Jerry pa Headlands arachipata kachimuti. Pachimuti ndiripo ndinonzi Mvundura pa Guruwe pa Neck Farm. Muri kuyere pa Ruyamuro musi weSaturday. Huyaika titesei tozofadaya. Tozokorobera. Ndakachibata chimuti ndinonzi Edmo Chinema pa Guruwe pa Chikokonya. Guruwe kana wazogara inopedza masports Mamuka seko baba na mai Zvemunyati Pashisha Business Center. Ndikona ka boss Madisi pariseko pa shamba ipapo pabodzi kana boss Angozo. Chimuti babatirwa anoitwa ka chimuti pa shamba pa mahwani zvikanzi referee akanyima Egypt penalty yanga iri pachena. Tabva ipapo akati Goria pane akuadzwa but weku Argentina ndiye akatanga kupusha weku Egypt. Tobva ipapo gore Argentina nechi3 keeper we Egypt akasimudza maoko kuti akuwara but hana kuzviona ndokugohwesa kwakazoita ka Argentina. So kubirirwa havo vakomana ve Egypt vakabirirwa ndinonzi Angela ndiri pa Mount Pleasant pariseko nhasi pa Mount Pleasant Angela 718-692-244. Timbonzwa kuti munoti kudini kopaita munango. Okay, 0718-692-244 kana kuti 0713-938-538. Hello pa National FM. Yes kanyimbo. Zviri sei? Musho nokuri kwara. Kwarari kwakanaka tiri kutaura nani ari kupi? Nditichaona makwerere. Cowdrey Park. Cowdrey Park. Kobulawayo. Kobulawayo. Tiri kuya Kobulawayo ikoko. Uya kuno. Right, tibatsira itinzwe. Panyaya yamudharaunda ndikuinzwisisa zvishuka muzvikoro zvakawanda zvinoitika asi kazhinji ndinonge inenge iri nyaya yekuwandisa kwevana. Okay. Ndonyaya kukonzera izvozvo muzvikoro zvakawanda nekuti romendi yevana kunyanya kukurisa mune zvimwe zvikoro kana nzvimbo yatakanyanya kuwanda vana. So mudharaunda fanira kuinzwisisa so long vana vari kupinda malessons vaidzidza handisi kuona paine problem yakanyanya zvaro. Hapana dambudziko rakanyanya. Aiwa harina kunyanya kukura zvaro but semubereki unoto mwana anenge ajaira ticha wake handiti. Ndopanonyanya kubata mudhara wangu uyo. Saka pakudayo tositerei. Toita sei pakadaro? Yauda kutongopedzwa navandoro ndovanogona kunyazotsanangurira kuti wepamisa sei kuti baba wakukane. Okay. Aiwa ndona kuti vanogona kubatsirika vandoro vakakwanisa kupinda pamhepo vatipire kuti zvingamiswe zvakaita sei nekuti mundharaunda kuti akabatikana chaizvo. Kubatikana chaiko. Akabatikana pakanyemba. Semubereki unoziva kuti unongozvitariswa mwana kuti kana ajaira ticha wake aramba achidzidziswa naticha wake aiwa havana kutaura zvakanyanya kuipa zvavo vari right. Kuwanda kwevana muzvikoro ndokuzokonzera izvozvo kanyemba. Okay. Aiwa tinotenda ingoti turu vaviri vatatu. Rikani komusa vabereki vangu ndetimu mashasha rese nevana vangu ndovamutsa futi kanyemba. Iri bonga nyemba uswere bonga. Tinotenda maita basa tosangana Kobulawayo ikoko itai murimi pachinoi akachibata chimuti kuti 11 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje munoti kutani kona icho chaku Warren Park. Baba hanzi na mkoma wedu watibata wari Kobulawayo. Baba uri kunyanya kubatikana hongu zvinogona kukanganisa vana asi hazvina dambudziko maningi. Toti kudini kopanyaya iyoyo. Regai katizonzwa ka update kakubvaka ku Mount Habden New Parliament Building. Uko kune official opening the Junior Parliament nasi. Tondirai the Captain Samanyanga ariko ikoko. President Dr. Idi Mnangagwa ndiyo guest of honor. So wanenga wachiona kavana vachita zvavo ikoko. Iwo vakangogara. Tichanzwa kakuti urongwa hwacho hunenge huchifamba sei. Tomubata akatondirai Samanyanga manje timbonzwa kakuti zvakamira sei. 0713-938-538 0713-938-538. Christopher Mungofa kwachienda mbuya kuri seiko nasi. Senior manager kubva ku Bank IBC pamwecheteka nevasawira vedu ve Ledham Earth Movers. Regai katimbonzwa ka update kubva ku Parliament Building, New Parliament Building ku Mount Habden. Uko kuna the Captain Tondirai Samanyanga kune the official opening ye Junior Parliament. Yebo kepisha.
Yebo Kanyemba, rekera nditi mamukati tine mhuri ya Zimbabwe chadiwo tiri kunoka kumutambo mukuru tidalinga wakawana wari kukura kujurwawo zviri pamutemo paramende yachi39 yaJunior Parliament of Zimbabwe tichiringa kuti oka ndi mutambo udawamba wakamugore ra1991 kusvika nyamunsi kupembererawo kujurwa zviri pamutemo waJunior Parliament iyoyi yachi39 dalipapa taonawo akusvika apa the new president weJunior Parliament Honorable Tinashe Mugodi apo izvezvi avakuinspectawo the guard of honor piwawo kakoldzo riri padzauruka ana mauto avachidiki akubuda ipapo taonawo kumambuyoko pasvikawo ma-service chiefs ewana vadoko majunior aparliamentarians ivaya tichadzaonawo pakaroka kusvikawo kwavanaremekedzwa mudare kuru cheruka ara hurumende the parliament yedu nokuti junior parliament iyi yakangofanana nemashandiro anoita paramende yedu chaiyo apo mitemo inomirira vana vadiki inenge ichibuda nhona dziri kusanganikwa nadzo nevana vadiki dzinenge dzichibuda dzichibudikidza nevamiririri vechidiki kubva mumatunhu akasiyana tichazoona kusvika kumienzi wedu vanoremekedzwa novaka the guest of honor his excellency the president of the republic of Zimbabwe comrade Dr. E.D. Mnangagwa tichazoonawo zvakareka maministers mudare redu reparamende pavanenge vachipindura nhona dzinonga dzichisanganikwa nadzo nevana Julie. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe tiri kuno ku34th edition yeparamende yevana vechidiki. Zvakakosha kuti tinge chizivisa vakateerera pane dzino nguva kuti dare reparamende sekutaura kwawaita rakatanga mugore ra1991 uri mukana unopiwa vechidiki kuti vange vachitaura nhunha dzavo dzavanosangana nadzo. Tambowana mukana wekutaura nema-VP edare maviri Child Parliament, tikataura zvakare naMinister of State for Provincial Affairs and Devolution weManicaland. Vakurukura nyaya dzandibata pakati pemoyo wangu semubereki kuti vange vachitaura kuti vana vechikomana havasi kupiwa mukana wekuva vana uye nekuexperiensa zvinofanira kusanganikwa nazvo nevana vezera ravo. Havasi kunzwika pavanoda kuti vange vachitaura. Hanzi ukaona uchikudza mwana wako mukomana unomudzota iwa mukomana hacheme mukomana hadai. Hanzi tipewo mukana kuti tinge tichizviexpressa kwamuri sevabereki, kwamuri sevanhu vari munharaunda, nekuti ndizvo zviri kunyanya kukonzera kuti vana vechidiki vazopedzisira vakutora havo zvinodhaka kugara hake akasikika sekunge munhu asina zvaari kuda kutaura nokuti haana kunge apiwa mukana. Tataura zvakare naVP vechidzimai vanonzi Caroline Muteva. Ataura iye akati isu sevanasikana tine zvimwe zvinhu zvinoita zvinotimbunyikidza mukurarama zvikuru sei kana tinge taita mamistakes vanasikana zvokuti pada ndaita nhumbu ndiri mwana wechidiki. Ataura iye akati semutungamiri wechidzimai achaita make sure kuti isu kodzero dzevanasikana nemadzimai dzanzwika mudare reparamende. Ndozve zvimwe zvinhu zvakaita kuti isu senyika yeZimbabwe tiona kuti zvinhu zvakakosha kuti tinzwe nhunha kubva kuvana vacho chaivo, kwete kuti isusu tinge chivataurira nekuti hatizvinzwisisi. Uye generation yakurarama mazuva ano nekurarama kwatakaita yakasiyana. Naizvozvo vachapinda nenhunha dzavo dzotaurwa mudare reparamende zvinongoitwawo nyaya dzese dzinenge dzichitambudza munyika pamwe chete nevanhu venyika yeZimbabwe. Ichokwadi tichazoona maprosections aya achiitika muparamende iro riri revechidoko apo patichazoona zvakare maministers kubva kumaministries anosanganisira primary and secondary education, Ministry of Health and Child Care, Ministry of Finance and Economic Development, Ministry of Public Service, Labour and Social Welfare, Ministry of Justice, Legal and Parliamentary Affairs, Ministry of ICT, Postal and Courier Services, Ministry of Agriculture, Mechanization and Water Resource Development. Wachipindura panyaya dzose dzichazobuda nevana ivava vaga. So zvimwewo zvichange zvichiitika kuno kuparamende
yedu yenyika apo pari kuvhurwa zviri pamutemo dare revechidiki iri rechimakumi matatu anena, the 34th edition yejunior parliament. Ndikangoti muchidiki Kanyemba ndidzo zviri kukangaitikawo kuno dalipapaka mutambo chonaka wawamba apo tukuonawo the president wejunior parliament ari kupaka guard of honor. Rekerani tikuirizeni kuna Kanyemba. Tinotenda wabata basa Tonderaisa Manyanga pabodzi kana Julia Mazane vari ku New Parliament Building uko kuchaita ka official opening ye 34th edition ye new Junior Parliament. Zvakadaroka tichanzwa ka mutungamiri wenyika wechidiki achitaura uye guest of honor His Excellent Dr. Idi Munangagwa vanenge variko zvekareka mucheteka nokuona urongwa huri kufamba ikoko wevechidiki. Pane zvakawanda taurika munenge muchizvinzwa live pa National FM kubudikidza kane current affairs Julia Mazani na Tonderaisa Manyanga. Rwari kutendaika Zimbabwe chawawana bata mushe midzimu kana uchitambisa mari haikupe futi ngadzoke kumazowe unokorokoza futi ukaiwana usatambeka ndege ndinonzi vagonyora kumatepa pakajasuma nekuda kwenguva dzedu ichi ndio chatichatanga nacho kamangwana baba Isabel ndofunga vanenge vadzoka nekuda kwe network tatadzaka kuvabata nhasi motiregeraoka asi mangwana tinotsudzura kando chatichatanga nacho icho chikanteregechi uye kana tichikwanisa kakubata vanoona ka nezve betting vacho timbonzwa kakuti zvakamira sei nokuda kwekuti pane vanhu vakawanda varaskirwa kana upenyu hwavo kubudikidza ka netondege itu tozonzwa kuti vanoti kudini. Ndichakusiyai kana Rabson Umari ninchemira wa KB Kanyemba Bonzo kune vese vari kudaka kubata baba Isabel kuti vasvitseka nyaya kwavari kana vakubatika network yakuita munongomufonera ka iye Boshongora panhare dzinoti idzo 0771 545025 0771 545025 panhamba idzi musabipe musare bwino.